Mwari muri zuva redu, munopenya pauzuru, munovhenekera mweya, munotiratidza nzira. Mwari muri nhoo yedu, hatidzitye mhandu dzedu, dzose dzinokundwa nemi, tigogara norufaro. Munotipa ngoni dzenyu, munotipawo utsvene, munopa vanonamata izvo zvinokomborera. Rukomborero rukuru, rukomborero rwedenga, kuna vanovimba nemi, vanoziva rudo rwenyu. Muchazvinzwawo zvichitaurwa mubhuku yaJohani. Ndikati timbotanga nekuverenga Johani 1:6-9. Pakanga pano murume akatumwa achibva kuna Mwari, zita rake rainzi Johani. Iye akauya sechapupu kuzopupurira chiedza chiya, kuitira kuti vanhu vatende kubudikidza naye. Akanga asiri iye chiedza pachake, akauya chete ari sechapupu kuchiedza. Chiedza chezvokwadi chinovhenekera vanhu vose chainge chizouya munyika. Amen. Mwari aropafadze mashoko akataurwa, mashoko matsvene. Uyu Johani ari kutaurwa nezvake ndiJohani Mubhabhatidzi. Haaziri iye Johani wakanyora vhangeri. Zvikanzi Johani wakauya achipupura chiedza, achitaura pamusoro pechiedza chikuru chakanga chichazouya. Akati iye haaziri iye chiedza. Zvikanzi chiedza chichazouya, ini ndiri kupupura pamusoro pacho. Asi kupupura kwake kwanga kwakafanana here nechiedza chakanga chichizouya? Isi tinoti Johani wakauya achizodzivisa vanhu chii? NezvaJesu. Asi kuzivisa kwake nezvaJesu haana kutaura pamusoro pokudzidzisa kwaJesu. Akauya achiti pane chiedza chikuru, saka gadzirirai nzira yake. Zvikanzi nzira yake yaigadzirirwa seiko? Nomurayiro wakanga wapuhwa vaIsraeri. Saizvozvo tinoti wakauya achipupurira kuti vanhu vachengetedze mutemo. Pamusoro pokuzivisa vanhu nezvekuuya kwechiedza chinonzi Jesu. Munoziva kuchengetedza mutemo kwakanaka. Munomboziva kuti mutemo utori izi kuchengetedza zvinhu zvakataurwa naJesu pachake. Munombozviziva here? Makambonyatsozviongorora makatozvinzwisisa. Johani wakauya achipupura kuti chiko? Kuti vanhu vazvitarisise kuti vari kuita zvakanaka here, vari kuita zvakarurama here, sezvinodiwa kuti vanhu vaIsraeri vaite, sezvavakapuhwa pagomo reSinai. Zvikanzi madzibaba avo akakanganisira Mwari, akaparara murenje. Vana vavo ndivo vakazokwanisa kupinda. Zvikanzi kwenguva nduku nduku vakanga vana Johani, vakanga vaona zvose zvakaitika murenje, vakanga vana Mwari, vakagara munyika iyo kwenguva yakati. Asi pavakazofa, vana vavo vakatanga kurasika. Vakatanga kuwirwa nemazidambudziko. Ina handisi kuti dambudziko riri mukati meimba yako, riri mukati menyika yako Zimbabwe, rakonzerwa newe. Asi takazvitarisisa rinokwanisa kunge riri kukonzerwawo newe. Nekuti hapana chavo kuita pamusoro pematambudziko ari kuunzwa navanhu ava mukati menyika. Vanhu verima ava vakabatana, asi vanhu vari kuda chiedza havana kubatana. Uyezve havasi kurwira chiedza, vari kutorwira kuti vapinde parima. Saka kana makaramba makadaro, zvokwadi kusvika madhonga achikuma, kusvikira Jesu achiuya, zvinhu zvichangoramba zvakadaro chete. Vana vevana venyu vachangoramba vachitambudzika, kutopfuura kutambudzika kwamuri kuita imimi.
Saka zvitarisisei kuti sei nyika yaipa iyi, patiri kumboleka ndepapi? Hatidi chiedza here? Izvongoswera muri mumachechi muchiti Mwari anoziva. Hapana chinochinja. Mwari anoda kutoti chiedza chibve kwamuri chiuye kuzotonga nyika. Asi kana machunga kuti they do vega, and vanonzi mahwani madzonsonso ataurwa navabuja, hakuna zvinochinja. Vachangochinjana pachavo, vachingoundonga nyika nekungoundonga. Kuti undonga kuri kuitika iko zvinezvi kutori pamusoro kupfuura kuundonga kwaitwa navamugabe. Vamugabe neadministration yavo vakambotanga zvakanaka. Maiona kuti vanhu ava makororo zvavo, but vaimboitawo zvimwe zvinhu zvinooneka. Asi kuzobva pamasanctions, kuzobva pama 50 kg emaovets, zvinhu zvakabva zvangoita mutserendende zvichidzika, zvakaenda kumawere. Zvitarisisei muone kuti pamuri kuleka nepapi, kuti kana muchiti munonamata Mwari, muri kunamata Mwari zveshuwa here? Muri kunamata Mwari zvekurwira chiedza here? Kana kuti muri kunamata Mwari zvekuti rima rirambe richikutongai? Makare kare takanzwa vanhu vakaita sana Esteri, sana Dhanieri, sana Modhekai. Mukati merima maingobuda vanhu vakaita sana Samson navamwe vatongi vaIsraeri vakavanunura. Pane chiedza pakati penyu, kana kuti munotomhanya kunoroya muchiedza chinenge chada kubuda? Mamiriro enyu ino mumwoyo menyu nemupfungwa dzenyu munoenderana nechiedza here? Nekuti ukatadza kuzivisa kwako kuti ari kuita chakaipa, watiuraya. Uyezve watikanganisira Mwari. Muri zvaedza here? Munorwira chiedza here? Ngatizviongororei sevanhu vanoda nyika yavo. Ngatizviongororeiwo isu vari mumakereke savatendi. Hatifanirwa kuexpecta mamiracles. Makafunga kuti hazvisi kuzosvika kudzimba dzenyu, zvichasvika in one way or the other. Kusara kwokunge imi matofanana nerima. Muri kuda kufanana nerima here? Muda ngonyamigedzera here muchiswera muchipa vanhu mari kana kutorera vanhu mari mumakereke? Chinjai maitiro, mupinde muchiedza. Jesu akauya achitaura zvakaipa pamusoro pavaFarisi, wakauya achitaura zvakaipa pamusoro pevaprista, wakauya achipupura kuita kwavo kwakaipa, nyangwe zvavo vakanga varivo vakapuwa mutemo. Kuzvino chii chinokutadzisai kutaura pamusoro peava vari kuti ndisu tinoziva constitution, ndisu tinoona kuti administration yemutemo inofamba sei, ivo vasingatevedze mutemo? Jesu haana kupupura here achiti vanyori navaFarisi vari pachigaro chaMozisi, inzwai zvavanotaura asi musaite zvavanoita? Yakanga isiri rebellion here? Asi ivo pavaimuconfront anga asingataure zvakaipa zvavaita. Ko vanhu makagorambiriko makanyarara vanhu vachiita zvakaipa? Demand action. Munoprotectwa neconstitution kana muchidemanda action. Makotsi angadai ari corrupt, angangodaro ari corrupt, but makotsi anokwanisa kumiswa kana akaramba achiita corrupt. Vanokwanisa kumiswa vakatadza kuita basa ravo. Ndivo vanotozopedzisira vamujeri. Ngatizviongororei savatendi kuti tine chiedza here munyika ine rima. Zvisiri zvenyika chete, mukutenda kwedu tine chiedza here? Mumakereke edu tine chiedza here chaicho? Kana kuti tiri kufunga kuti tine chiedza tisina? Kupupura kwedu kunoenderana nemirayiro yedu? Kupupura kwedu kunoenderana nemirayiro here? Nekuti murayiro ndo chinhu chidi kudukuka, sezvandataura zviya, kupfuura kutenda kwatinoita kune zvinhu zvinotaurwa
naJesu, nekuti Jesu waida perfection. Murayiro waingoda zvinhu zviri basic. Saka zvino kana tikatadza zviri basic, tinozofunga kuti tinoponeswa naJesu nenzira ipi? Tingagone zvaida Jesu tichitadza zvinhu zviri basic? Tingasvike paperfection? Ndoruponeso rwacho ka? Tichibva verse 6. Zvinonzi John wakauya achipupura kuchiedza, ndikati imi pupuraiwo kuchiedza. Taurai zverima, muchinongedzera zverima zviri kuitwa navanhu, kwete zvepolitics chete. Kana mumakereke enyu, kana muvafundisi enyu, taurai mabasa erima ari kuita. Musazvivanze, pupurai. Kana dzakaipa kereke dzenyu, budai imomo munozverengera mabhaibheri muri kudzimba, pane kuti muondongwe kana kuora pamwe chete nekereke dzamunenge muri. Kupupura kwedu ngakuve kusangopupura nhando asi ngakuenderere nemurayiro. Zvinoshamisa muna zabhuku rinonzi Bhaibheri rinoshamisa. Zvatakadzidziswa pamusoro pemurayiro zvikazotsanangurwawo kubva kuhistory yavaIsraeri, nhoroondo dzavo dzavaIsraeri, nezvaibuda kubva kuna vaprofita. Zvinoshamisa chaizvo chaizvo. Ndinokutaurirai kuti makazvitevedzera izvozvo nokunzwisisa, kunzwisisa kunodiwa, kunzwisisa shoko raMwari. Makazvitevedzera izvozvo nekunzwisisa, munosvika pana Jesu. Zvekuti nyangwe zvinhu zvinozvitaurwa naJesu munozviona zvava nyore kuita. Asi vakauya vachipupurirwa zvinhu izvi naJohani Mubhabhatidzi, vakanga vasina kugadzirira. Vanhu vakanga vakatarisa kurima, vanhu vakanga vakatarisa kunyaya dzemari, vakatarisa kunyaya dzematongerwo enyika, vaida hukuru, vaida zvaivaingowana kuvanhu chete. Vakanga vasina hanya nekuti vanhu vanopona. Vaitozvidza zvipo zvaiuya navanhu kuna Jehovha. Uri kupanzwa ka? Zvino mungaponeswa here? Zvikanzi nemuprista wakadaro akaenda akanopira chipiriso chako paaritari yaMwari, munofunga kuti munoponeswa here? Munenge maregererwa zvivi here? Zvida imi munenge makatonaka kupfuura vaprista venyu. Musapedza mari yenyu. Chivi icho chokupedzera mari kuvaprista venhema. Chivi kuswera muchibhadhara mari yekugara mumabhenji, kuti mugare mumabhenji ekereke. Matadza kudzidza nezvaMwari pachenyu here? Matadza kudzidza nezvaJesu pachenyu here? Zvisina mutengo. Kristu haana kumbouya achitengesa shoko rakauya achiparidza. Ko imi sei muri kubhadhariswa mari? Hongu malevels ariko ekupupurira. Pane malevels emurayiro sezvandataura namalevels eJesu. Isu ngatiwanikwe pakati ipapa. Asi tine vavariro yakusvika panani? Pane kupupura kwaJesu. Jesu wakanga wakatsetseka. Murayiro wakaita seroramil, semugaiwa una makrashi awo. Tinenge tichakutaura musako iripo pakati pepalenta, ngwerewere nemugaiwa uya watinoita kumusha, wekuti hatinotombotanga tasvuura chibage chacho. Nyangwe uri healthy kupfuura wakachena. Ndiri kutaura pamusoro pekutsetseka. Verse 7. Verse 7 inopupura ichichi. Iye akauya sechapupu kuzopupurira chiedza chiya, kuitira kuti vanhu vatende kubudikidza naye. Zviripo apa ndezvekuti tiri kubvunzwa kunzi tinoziva chiedza here? Uyezve tiri kuzvifananidza nechiedza here? Tiri kuzvifananidza nechiedza chipi? Nekuti kana tichiti kutenda kubudikidza naJesu, muri kupanzwa? Hazvingoreva kuti in the name of Jesus chete, kwete. Zvinoreva kuti isu tave saiye, isu taita sezvaanotaura.
mukufa hwakapa. Ndiko kutenda kubudikidza naJesu. Jesu akavatsura vadzidzi vake akati, sei imi muchizviita vadzidzisi vangu? Sei muchiti imi munondida? Imi musingaita zvandinotaura. Aiti chiko Jesu ipapo? Aiti kungofamba neni kwamuri kuita, muchionekwa neni hazvireva kuti kwatiri kuenda kwakafanana. Kwenyu kuda kungoonekwa chete kuti muri kufamba nembinga, kunzi muri kufamba nemunhu ane mari, kunzi muri kufamba nemunhu ane motikari. Asi magariro akasiyana, mafungiro akasiyana, maitiro akasiyana. Uri kukanzwa? Zvikanzi naJesu, itai zvandinenge ndakuudzai. Musanongonditi Ishe, Ishe. Handizi Ishe kwamuri kana musingaite zvandinokuudza. Zvakanga zvisiri zvokumanikidzwa izvi. Kwanga kungori kuteerera nokuita. Pakanga pasina vambomanikidzwa. Ko vanhu havana kubva kwaari here? Paakati paya, ndini chingwa noupenyu. Zvikanzi kana mukasadya nyama yangu, makasamwa ropa rangu, hamungapinde muumambo hwadenga. Vakaita sei? Havana kuti here chidzidzo chakaoma. Vakabva paari vakaenda kwavanoenda zvavo. Mapawa akapa. Asi nokwanisa kutangira palevhuri yakanaka yokutenda kubudikidza nomurayiro, kungoita zvinoda murayiro. Mukupanzwa? Jesu anoti pamusoro paJohani, wakanga ari pamusoro pavanhu vese, akanga akaita sechiedza. Hanzi kuno vose vakazvarwa nomukadzi nomurume, hakuna unopfuura Johani Mubhabhatidzi. Nemiwo munokwanisa kusvika ipapo palevhuri yeuprofita, palevhuri yeuprista, palevhuri yekungochengetedza murayiro chete, chingotangai naipapo. Ndesaka Jesu akaudza vanhu kuti itai zvavanotaura vaprista, vanodzidzisa murayiro, asi musingaite sezvavanoita. Imi munoda kuita samakandiwa, imi munoda kuita saPastor Java, imi munoda kuita savamwe vavaparidzi. Aishuwa kuti zviedza zvakakwana vanhu ivava. Mukore uno, it's not acceptable. Hazvigamuchirike kuti muite sezvavari. Murikuona? Zvakanaka kuda kuteedzera zvavanoita, nokuti nyangwe namwana anoteedzera zvinoita baba vake. Zvikanzi simi musava nevamwe baba panyika. Kuna baba mumwe chete ariko kumusoro kudenga. Musava nemumwe mudzidzisi, nokuti mumwe chete. Musava nemumwe murayiridzi, nokuti mumwe chete. Isi tine mudzidzisi nemurayiridzi mumwe chete, Jesu nomweya mutsvene.